hanzi akaita problemu achatitsvaga kondikasaita dambudziko racho muchaita sei. Okay fine, tomboti ndaita problemu ndikatsvaga vamwe vasirimi muchaita sei. Makadi kuvatariri vepaHasha TV. Today we've got a special guest, a very talented woman. She has 3 albums to her name. Vanonzi sister kana kuti mai Shantel Sithole. Makasimba here vanzvadzi? Ndinofara makasimbera. Handiti. Right. Tinokuchingamidzai paprogram yedu muzuva ranhasi, our artist of the week. Thank you so much. Metabasa, yeah. So to kickstart the program, vazhinji vangadi kuziva kuti ndiani kwacho vanombonzi Shantel Sithole. Vanhu vakazongoona masongs mimanzi inonakidza yamakaburitsa from your first album. Alright, Shantel Sithole mukadzi akazvarwa ma-early 90s. Akazvarwa kuChipinge, muChipinge town paChipinge General Hospital. But nekudawo kwehistory akazokurira muHarare, vabereki vanga vashaya ipapo. Ndobva ndazouya unokurira muno muHarare. Yeah, ndochete ndiye Shantel. Many people vanogona kushamisika kuti why Kanindo? Hamuna kumbofunga here zvomboimba kana na afro pop, dancehall music, R&B? Zvese izvozvo notombozvifunga obviously. Nokuti kanenge kari kachipo, but honestly as for me, ndakakura ndiri munhu we-old school. Ndaifarira old school zvisingaite nekuda kwevabereki vangu, background yevabereki. Vasati vashaya ma-memories anandinawo navo chete. Ndeiyoyo Kanindo music vachiteerera vana Kiseru, I know you know Kiseru, vana Ongengo chichi, saka nekuda that zvakangondipa ma-memories ekuti ndikaimba Kanindo. It reminds me zvakanyanyisa. Exactly. Alright. Saka mapinda muHarare, kuzotanga kurekodha makazotanga rini? Zvakatangira kuchechi here kana kuti maangofunga kuti no, I just want to be an artist? Ndakatongokura ndichidaita artist. Kubva ndiri mudiki ndaisaziva hangu kuti ndichazoita artist zvaita sei, because it was really hard, but nekudawo kwenyasha dzaMwari zvakazongoitika. So ndingati ndakatangira kuSunday school chaiko, kuchechi tingonzi imbai vana mai vedu vachitinyorera tuma song mongoziva ende munoimba kuSunday school chichi, yandokwandakatangira ikoko. Then ndakazotanga kunyatsopinda mustudio ndichiita ma-bakings, I think 2018. Tanga unyatsoita ma-bakings ichi, then kuzoimba kuita first album, that was 2021. And ndo pandakaita first album rangu rinonzi New Dawn pana Torasa Muswe. Saka your journey kupinda music industry, how hard has it been? Pane machallenge, because vamwe vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, like munhu akaita first experience yekupinda mustudio, maybe it takes time. Would you want to share my challenges kana kuti amaisangana nawo kutanga kunyora song, kutanga kurekodha, zvinombofamba sei? As for me hangu ndinoti Mwari akandiwanira nyasha. Handina kunyanyofesa ma-challenges akanyanyisa because murume wangu ndi-producer. Wow. Yeah, saka ndiye anonyora much of my songs. Saka anozongondudza apa ndanyora apa tobatsirana sei, apa toita sei, tobudisa chi song. Saka for me kuti ndinyanyoti ndakanyanya kuomerwa, aiwa azvinonyanya kundiomera ipapo. Zvazviri nani zvokuti. We understand kuti baba ndo producer venyu. Munozvibalansisa sei? Maybe vane recording, vane ma-bookings, because I understand kuti Makumbe production vanoproducer ma-artist akawanda, maybe kutori nemumwe artist atoripo atobhuka, then you have got a song yamatonyora yamuda kuti itorekodwe. Munozvibalansisa sei? Zvatinoita manje, we are always together, like kustudio, because it's same chipo. Saka kana ndiri kuno kazhinji kacho ndichiita ma-bakings vamwe vaimbi nekutogadzirisanawo nevamwe vaimbi kuti apa ndoitawo sei, apa ndibatsireiwo ndoita sei. Then kana ari masongs angu kazhinji kacho tinoaita time isiri ye-booking, because tinonyatsoziva kuti ndezvebasa. Saka totombosira vamwe, asi isusu kana takuita zvedu titakutoitawo manheru, tombototiwo nhasi zuva rebasa. Saka uri kutomborara uchiita sei?
uchiita recording and the stuff kuti tiwane time. Then as for the family, tinotoitawo mamwe weekends vanenge vachitombotaura kuti nhasi hatisi kuenda kubasa, tiri kuswera nevana, nhasi tomboendawo kunofara, nhasi tomboshanyirawo hama. Yeah, saka that's how we balance, but most of our time titiri mustudio. We are always studio. Yeah. Nanzwa muchiti munotombopeka mamwe maartist. That's great. Saka Shantel Sithole, besides music, ndezvipi zvimwe zvamunenge muchiita? Zvimwe zvandinoita zvemamaids, like angel care maids. Saka sofana ndakamboti mirei because pane zvaingoitika ndakambosununguka and stuff, but now ndadzoka manje. Saka ndinoita zvemamaids, ndinotora pane vamwe munoziva vanotambudzikawo vanoita sei, vanenge vachiti tinoda mabasa chichi Shanti tinongokona paTV, ndikuda basa, ndikuda ita sei. Saka ivavo ndo vandinotora ndoita sei, ndovatrainer. Then anoda hake kuti asangogara, kana especially vasikana mwana ongomitiswa ongoenda, asi kuti aite something chine musoro aramba achiita vision yake, ndo ndinodhila nevakadzi zvakanyanyisa. Yeah. Saka makato register like a foundation kana kuti something that you are doing out of your it's something that I'm doing from my heart. Chinhu chandiri kuita nemoyo wangu wekuti I want to do this, but honestly the vision is to do that. Yeah. Oh, that's brilliant. Ndakateerera music yenyu yakawanda. I think from your first song Tora Samuswi, the lyrics were so rich. My songs anotaura about life history yemunhu anenge achitambudzika. Kozoita imwe song, I think I'm forgetting the name. Why is it munowanzoda kufarira kunyora my life experience aya anobata moyo aya? Ndingangoti kukura kwangu it was very hard. Zvazviri hard zvekudaro. Handina kuziva kuti Mwari ari kutondigadzirira kuti ndizoparidzirawo vamwe through Kanindo, kuti unotozonzwa mumwe munhu achinditi unoziva chii, unoziva zvawakaimba pepe, wakaita kunge waimba life yangu chaiyo, wakaimba exactly zvandaisangana nazvo. Saka ndakatonota, saka pamwe ndo kutogadzirwa kwandaiita naMwari kuti nditore rodhiyo iyi ndizonyaradza mumwe munhu nhasi. Saka ndo zvazvitori. Yeah. I think futi ndo zvine zviri kuitika, like you were saying muri kuti muri kubatsira vanhu, which is good. This question I know it might sound very hard. I think from your first, second, third album, and you've also collaborated with artists who are established, and there was even a year pandaka kuona you were part of the performers ku Harare International Conference Center alongside ana baba like Macheso nemamwe artists akasiyana siyana. Where do you see yourself in the next 3 years? In the next 3 years, Mwari achiwanza nyasha. I believe kuti ndinenge ndanyatsoenda worldwide, nekuti inini vision yangu yandinayo musoro mangu, chiroto changu right, ndechekuti ndinzwike all Africa, because Kanindo Kamba music andina kuiitira just for Zimbabweans, ndakaiimbira for Africans. Saka kwandiri chinhu chekuti ndinotoona even mamwe macountries achiti apa waimba so hatisi kunzwa language but we can relate to the beat. Saka ndo zvandinoda kuti panozoperawo 3 years aiwa ndinenge ndaenda. Yeah. Tukuona futi on your collaborations. Recently we saw a video that you posted on YouTube. Yamakaita na maititi. Is that a new album? Jambo. That's an album randakabva kuita manje rinonzi my last album, yeah. Rinonzi iro hard talk. Your last album? Yeah, that was that's my last album. As in pane 3 andakaita, that's the last album, the third one. Yeah. Ndaroti pamwe mauda siya Kanindo ndikati mana tichaimbirwa nani. So for those vasati variona video iroro, I think the social media handles are popping on your screen. Saka ma shows munoita sei ma shows? Are you doing my live shows? Yeah, tukuita ma live shows zvakanyanya all over Zimbabwe. Zvokuti nzvimbo dzatisati tafamba so far dziripo dzakawandisa, andingati tafamba dzese but tambo try.
Kupi nekupi, like regionally, have you done shows currently? So far kwandaita mashows kunyanyisa muZimbabwe zvakanyanyisa ndambobata Zimbabwe, but regionally and internationally I believe utanga next year ndo zvanenge ndakutoita sei ndo nyaya dzatiri kufambira idzodzo. Yeah. Nenyasha dzamwari ne good music, I think dzinokuloketai. Indeed. So in terms of challenges in your music career from pamakatanga, pane mamwe ramunoti machallenges anorwadza andakasangana nawo kana kuti zvamunofunga kuti zvingaitirwa vaimbi? Inini hangu chandinoona chinofana kuitirwa vaimbi, that's my side, chamafungira angu. Kune vamwe vaimbi zveshuwa zvinorwadza zvekuti unonzwa kuti ningafa hana kana coffin atukumbirawo $2 vanhu muri yeZimbabwe. It's not good. Saka inini ndinononge maybe vaimbi dai vaipiwawo kana ameno ningatiwo kana kalendi kekungotiwo muimbi pamwe anobatirwawo something asachizikanwa kuti ane apa pekugara, because vamwe unotoona kuti pairojwa pacho pamwe utonzanga ane zvikwereti pano and the stuff, which is not good. Saka maybe pakamboitwawo kaprogram kekungotiwo vaimbi vanopiwawo kalendi kanoonekerawo kunzi vava vaimbi, zvinomeka sense, endewo netuma allowance amenoti handizivi kuti zvinofambiswa sei hangu, but nekuwandirwawo iwo mashows iwayo kutomboitawo kuungana. But I thank God for now zviri kuitika zveshuwa kuti unomboonawo vaimbi vachiunganidzwa kunzi tiri kukumbirawo kwakati, tiri kuda kuti kune chakati, ya zveshuwa for now zvakuita sei zviri kuitika, and I'm really thankful for that. But ndinoti dai vatiwanzirawo nyasha ipapo pekuti vaimbi vasaramba vachidzikisirwa kunzi ndeve magitara marombe. No, hatisi marombe, but mafans acho mamwe acho ndo ari kutitorera advantage. Saka dai ipapo Mwari atibatsira. Pane kamwe kakusabotejwa kekuti unongoona kuti but it's not fair. I don't think kuti ichi chaifana chaitwa kuna uyu. It's not fair. Kozoita zvimwe zvinhu zvokuti vamwe vanokudaidza handiti kungono kuti toda kuti mutimbiro muite sei handiti the stuff, vamwe havazobhadhari wokudzwa kuti muchisvika tobva takuita sei, wozoona vanhu vaive maita zvese wotozoona ndiwo watiwo muvengi, which is very bad. Fuchi tiri pabasa. Poitawo vamwe vekuti vanongodzikisira kungoti akagara munhu otongoudzwa kuti hai zvazviite chichi, fuchi hando zvazvinotori, ukashaya negativity yakadaro hazviite sei hazviende mberi. Asi mostly kudzikisirwa hako ndo kwakanyanya muindustry yedu, zvokuti dai Mwari atibatsira sema musicians paitawo chiitiko chinoita kuti tionekerewo. Saka hapana here zvimwe zvamunoti zvisingazikanwe nemhuri yeZimbabwe from all corners of the world, maZimbabweans, zvisingazikanwa about Shantel Sithole? Zvisingazikanwa neZimbabwe ndezvokuti ndinotamba. Ndinotamba zveshuwa. Saka ndiani anoita choreography on your music videos? Anondiita machoreograph pane mukomana anonzi System namagogo. Kasvitarisa vari pa last video yangu pa second from this one yandaita namaititi ino yandakaita naCulture Love. Vakomana 2 marasta so anenge achitamba. Ivavo ndo vari kumbondidzidzisa iwawo, saka mirai muone. Any last words to your fans who support Shantel Sithole? Mashoko amunoda kuvapa? Mashoko andoda kuvapa mafans angu ndeyekuti please keep praying for me. Rambai muchindinamatira zvakanyanya uye muchiteerera music yangu, muchiendawo muchinosubscribe nekulaika nekundiudzawo kuti apa Shanti toda kuti tiwedzere zvakati, apa tapudza zvakati. Ndinotodawo kuzvinzwa izvozvo ndiite ndichiita sei ndichigadzirisa kuti zvinyatsoita chaizvo. Vazhinji vanoteerera music yenyu, maZimbabweans, vanhu vari kuTanzania and their Tanzanian friends, vamwe vedu vakaenda kudiaspora. How do they get in touch with you? Vada kukunzai kuti pamwe muye kuUK vanokubatai sei? Vanondibata panhamba dzinoti +263 776 266 756. Okay, +263 776 266 756. Yeah, per WhatsApp
dzinowanika kufona zvese dzinoita. Yeah. Saka mafans avo vanoda kuvabata, vanoda kuvapa mashows kuti vange vachipefoma pangave pama-weddings, angave ma-events ari kurongwa kwakasiyana-siyana. You can get in touch with her. Yeah. So you've heard from her. Vasati vasubscribe pachannel pavo, and you should also follow her music. Keep on supporting her. But tisati tabva vamwe vanhu vanoti kune ma-imposter. Vamwe vanogona kutoti pamwe havasirivo matsvaga vamwe mazuva anokwana inonzi anzi photo lab. Saka mukangovaroera ka-snippet mbichana, then we close down the curtain. Hanzi akaita problemu achatitsvaga, kondikasaita dambudziko racho muchaita sei? Okay fine, tomboti ndaita problemu ndikatsvaga vamwe vasirimi muchaita sei? Aya vanoiziva. Hanzi munoiziva, mupedzise. It's a bye bye.